safika ngihamba lo sabhukish sabona azadivizini ama-toilet kulamangcwaba amabili elinye liyakhela elinye lakhela ngisathatha ama-photos amabili. Okay. Eyisand. Ayinanda kuphuca Chinja yini? Zvakatika vakaenda kukoti namai vangu ndandisipo vaitana zvekuti kandovaita mapepa zvakawanda inanyanyoziva kuzoputsa vaita da mudhara ndiangatoziva noti handina chandoziva. Yes. Nico. Yeah, I'm sorry that. In now go part at the Parabaka. In a year, Mark will do but in the Wafi. So the right on the Wafi. In the most of the Karashida is on Sulopoa, I know it's the great executor. The other was some at some point, it's about to fight. Anybody shall have Hayo yenzakani Nico. Asara kumbira ungemunandu wamdumbu. Wow, ampolisi atawara executor anabasa executor ndiyo kuapa court ka. Bana as long as bani makuwa kurali the customer law takes precedence. The customer law takes precedence in our makuwa. And the fact you could papa ne bari benyimi andika vakabvuma kuti paito makuwa kurati mira terera samanya hauna dari iwe andari ndini kutaura rawasungiswa iwe as long as vanava vakagona kuvigwa ipapo andika vakatenderana vabari venyu kuti vavigwe kurati authentication yekuti varidzi iripo ndizvo zvinotaura mutemo isatigoni kuvanda kaa varume tofanira kutaura chokwadi kana pane makuwa ndani sungai ndani makuwa handinoti saka that means ava vana ava usoevha akatonga agenesi vana ava akakanya ende akapuhwa mari corruption. Vana vanga vane right yekuti vagare vakavigwapo nekuwira nevabari vanyu venyu akaputsa wacho neanofanira kusungwa poze kana akazoputsa andika vabari venyu vakabvuma. Situation isemu situation yekugokwe yatakaitaka ikune imwe plazo iri vabari vakabvuma vana vakuti bva apata zvino zvazvobatsira kaniko imi muri vanhu vakadzidza kaandika muri vanhu vakadzidza muna mangwana mukwasha wenyu aifanira kari kuadvise zvakanaka. Iyi corruption iyi munhu akabvuma tawanda akakanya imi kana ndapapa nemacoral interest makufanira kutaura nevana ava kuti aiwa nyange vabari vakaita zvavakaita andika isusu tiri kutiwo kana muchida kudlawo nemiwo munogona kuita matable standards ekudla kuti uri mudzike vanhu vanhangire vaputsirwe misha. Varume aiwa mutemo tofanira kutora mutemo at our own advantage. We must also respect ethics and we also must respect other people because everyone has got a right. Varume munoziva here zvinoti vaguva imi munoziva here niko asi unoziva zvore yaguva unoziva unoreve iguva good zvandoda kuti iite niko iwe inoda kupa piece of advice raimaisekuru handika savanhu ndisati ndaendera mberi nenhaurai maningi ndorati vanhu ava vauye kwako kwaedman unogara navo pasi against my pointers handiria zvandataura iwe unofunga zviwo ezvataurwa nemupurisa vanatsvakira vanhu right vari kuti executor chirungu isuti vanhu vatema izvi zvana executor chirungu kunzvenga handidi kunzvenga chokwadi ava vanofanira kunotaurirana tisati apa judgment ojudgment titakara tinayo vanitaurana navo unotaura navo savanhu handika moonesana a very requisite way yekuti vana ava navo vabenefite from the estate yababa wavo vavari kuti vakaakwa a piece of land which is the chokwadi cho chiri kunhangira chiri kupupurwa neguva rababa wavo riri panzvimbo ipi
iyoyo. Saka isusu tiri ngoti vanouya kwauri wodini votaura niko teerera ka ndakateerera ya kana vakangwara ka apa ndo pakunzi ndinowasara kana vakangwara apa ndo pane gwara rako apa ini ndakangwara ndotaura nyango hama dzangu zoziziva imimi nyango vana ndoziva furakuriro apa ndo pane gwara rako sei pane gwara rako munhu afanira kuramba achema misodzi newe misodzi yemunhu munamato mukuru handiti zvakawanda zvinoitika ndosaka ndati tisata nyaya kuenda mberi nayo nhauro togona kutaura nhauro iyi tikaipedza nhasi but ndiri kuti imbodzokera kumashure savanhu iwe unotora masabhuku ako ari noble minded unotora vana fish vanani navo vana pompe vanani mogara dani handika here kutaura navo vakana varamba zememata munodzoka navo pana magaro muchatodzoka. What's the next court date? 26 April. Good. Vanoyamuswa 26 April panapa mambogara navo pasi ndine zvandoda kuti nikwaone ndine zvandoda kuti wandaone vanogona kuzvidispute amai vavo ka vari kuziva vacho vairwana nevanhu ava vasokwatsvakira manza here manza here wene hlala pasi apo kero wene oyo tunge ndingapfenyerera imapurisa let him out hani manza here mai vavo vari kutaura vasokwatsvakira muroorwa naye asi sei vakabvuma kuti munhu yavigo ipapo handika sei vakabvuma kana yango ranga ridhirira baba handika sei vakabvuma because isusu kutaura based on what based on an agreement takaona mareceipt apa arazani pane mari yaibhadharwa handika kubhucha kuikui kuyanga iri mari yei mari yen'anga tsvakira anga ri n'anga here airapa here wokuti azi mari yacho yerisito pasi anga ri doctor here tsvakire kana rangu business man saka zvimwe zvinhu munofanira kurizida bibi vamukandapi muregere kudumbirwa kana ngwana nhauro dzakadai zelendi zourayisa idzi takawanda tina vanhu vakawanda vari pasi nenhauro ichi yelendi imi musangwara moti hanzi togona kuita counter. You want to say something? Chief, baba vakashayika tikavarambidza kurega mupurasi tikatoya nemupurisa aishanda paredlift isamaoko mashure tikaya nemupurisa tizoti no usavige munhu mupurasi anything can happen tochinja chi zvatoita mapurasi saka ava vakaita nharo vanhu because they paid kani vachipeya chiiko chaibhadharwa chii havana kubhadhara chabhadharwa purazi rangaro rakweka rangaro kuwambotaura vanhu kati purazi rangaro rabaya ndinomubereki ka saka ndinoti iwe vakakuudza here kuti tingaiti kudzeka chief nakire iya manakire ma-commercial lands and ine ma-title deeds once you are selling chinhu chechi unotanga wanoapply ku-ministry of lands kuti iwo manje kungwara kwawakaita ikoko ndiko ka kwakanaka ndokwandinoda kuti udze headman umuratidza proof yacho uya naye kono headman proof uyu kana ane proof yekuti vakatenga ka they will bring the what the proof iyoyo ndoyatava kuti aiwa taakurovanidza iwo manje wakupindura kunge ndiwe tsvakira chaiye mukandari iwewe ndiwe land owner ndiwe iwewe wakatengesa kana ndiwe mwaone dhiri nani nevanhu ava iwo hausi kupindura zvinofadza iwo unofanira kupindura wakatarisana nemapepa ako kana uinawo hapana kutengwa yes the document hapana kudii pana headman wouya nazvo vanava for sure mukuherengedza kwataita nemasabhuku mambo hapana dhiri ndosaka pakaputsiwa asi mukuherengedza kwataita nemasabhuku mambo aiwa dhiri riripo pane zviripo pane zvakabhadhara headman akupa proof kudarira mambo mese machena kurova kuti ava vana baba vafa vanenge vachenawo nemuwo muna baba vafa vanga vane mudhiri machenawo but zvaizvozvirimaniko zvaizvozvirima
Andikwatabula chokwadi. Ya, iwo saka wangwana kunge iwo ndiwo muridzi unosara nenyaya but tingoti isu tikuonesa rika bozi izvazika niko munhu anonzi mambo niko igweta rimunhu atatu rimatazini good mambo ari pakande pakati zvakanakira mambo niko mambo atorisaidi patanoverengedza kwe Pokuda chokwadi. pobuda chi uyu nyange akatsamwa asi chokwadi chabuda mambo anenge atonga chi chokwadi ndozvazviri ini handidi kuti wovirigwe kana nzvimbo yakasire vanhu ava kana vairenda vaibhadhara rendi zvobuda mumarisiti kana kutaura kwenyu kwamuchada kunightman kana vanhu ava vaingogarawo zvokuti vari kugara zvokuti wokuwirirana namukanapi vachiendesa mari kubhucha kwamukanapi zvichabuda bcause masabhuku maasesors vanoverengedza vanotora nyaya yako vodiwe da kadumbu kako niko kanopera zona masabhuku anobvunza unosweta mudhara masabhuku vanhu vakuru ava dare hurumende rotangira pamasabhuku apo ndo paramende yekutanga iyi kana voita waka terera kana voita zvakasiyana nekunyenga mukadzi vanokubvunza kusvika panombonya kana neonoapa makuru ndokumbura waumbonomwa mvura vakubvunza zvakanaka but tiri kuti iwewe handi you are saying you've got the proof that the land did not belong to these people handika uyu ari kuti sumukaeni ari kuti I've got proof that the land belonged to my father. That's why I buried my father and my mother in this piece of land. That's why vakaita magatsi niko yekunoviga handivapaona saka imi mukaverengedza nika inonakidza bcause iwe uri kuti iwewe natawanda kozo muri vavirika iwewe niko staying natawanda ndimo vafana vasara kwamukana vanini moti haisisine proof yekuti vabari iwe niko ngori mudiki kuna simba mebhanga aripo asakashaya patiko zvuro mbuya mukanapi wakashaya muridzi wedhiri nava mukanapi iwe nasimba kwasara iwe handika of course iwe ndenasisi aripo mberi handika saka muri kurwa nekitenikari chemapepa vakabudisa mapepa avo makorokoto manako touya toita ndizvo here naimuzukuru Good. Answer. Pakafa baba. Vana ndiye nikocho ndozvara ndokutanga kuona. Ndakutobula pamba. Akauya panamo baba. Manje. Akauya ane maporisa it wasn't one niko. Aiwa izwaika mai. Imimi zvezwa muri kutaura. Iwo savanhu. Hey, Kabas mani. Former headmaster, iwe terera nyaya ndeyako iyi uone mapointers nawe lulale handi ione mapointers izvazvo naulo yakuita preempt ndoyama kunotaura nasavanhu namasapu handika makuti mimiwe hauna kuya wakaya nemapurisa yes bwasisu takaramba takamira ipapo nekuti ndo proof yati kutaura tiri kuda kudare kwete zvezvama kutaura niko ataura imataura we don't want you to preempt but we just want you to tell the headman to bring the proof to the chief then we make a judgment based on what based on the observations of the village the headman in the villages ndozakatatuma mapurisa isatirura mumanya tikamanya tarasa nyaya wawa here niko but kadumbu kanopera niko ndaona kapera saka wopindura zvakanaka next